Lega blue, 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 lega blue. Come. Famba ni pesa yangu, famba ni speed. Sasa famba ni speed. Roda comrade. Famba ni speed yangu. Famba ni speed. Choma. Manifika hapo. Ndio engo. Right, ngawa gari pasi, secondary survey, obo wapa mvura sipu bijana, ngasa gari pasi terecha pasi. Chimbogara pasi, katika kishoku hiyo. Bro. People, listen. Majomba na banga mzara kwenye muno jamara kwa naka njomba tsaga mangwe njomba akarasa ase yesu asina mpeya kakutongora pisa mu saito peya Yes, sir. Ucha kwanza ufamba? Tiku chakure county. Ya ambulance ida kuya ni chepa. Why not just Ayo. Aiba yukuya ni chepa straight kwa bani. Iyo vanhu vari kuita noizi avo vanotakura mota kuisa kudai. Aizo inosumudza mota muzi. Imbotaura kuti vakomana pane mota yakapfuura. Handai tokufamba naro but pandachibuda apa ndotanga ndini. Swedere kuma fake. Asma ke dar bas treasury. Ngati mutakure pasi. Vitoroga abisa Mura. ita chimene chiri abisa. Bishano. Come on. For Gasa will grab one. Chana rope. Do that rope. Do that rope. Varumati serious kwa tabu.
Saka vamuwaruna roku vese variyo vese vapedza basa ravangai takasangazwa timwari takatipona padombo wandombo takakwaose vanhu vose kutadana kuona mapura todile zvibhowani kwese energy yenyu inozopera hamuna chamati Vakacherwa kwenzi topinda pasi pacho pekuti hapana kuti dona achidziki pasi ndopata takawanda Ndoka vakawanda. tese tiri kusasi hapana Mazvaisa. miti yaenda pasi midzi nemashizha aibva midzi yayo ndiyati panenge panguva tichitsvaga midzi yayo tiendo chinochikea ini zvamai mazvoutani vese vapenyu vaipamuchetezi tamba pakatatapueta asinaikawanda mayoga vachiri Mjora mwa. Chama. hapana tapueta achamuyaenda taitoshanda ule kumareja Saka makango suddenly makango takaita boti jere sakapera zvatati kuna mwana unoshanda ukoshanda but patime katanga kuti kaire kuone vanhu vese takamhanya kese Vane barua dzani saka mese mukuti hapana angawirwa saka pamanumuri zvakatora nguva ndiyo chakatanga chita kumwe kwacho pataiti tatoona takudenga kobva chivhwa kwauya kahwani totangidza futi tokwidza futi patenda kuti kwakudenga
taita ndikakubrina takudaisitatenga kwecho ndakakufuka nguda kuti kwanze kubuda vanhu vanochira tichiriwa konzo madhaka wari mwacho chisonga takamashira wanika chitochera ndikanoita mereji ndati nani ngaito tiburi pasi ora ndamboti mbumwira mvura umbozororera wakuwanza kukwana the rescue operations that are happening here at Redwing Mine. Initially, we had about 4 people that were retrieved from the mine. Now, a total of 15 have come out, and we are very grateful about, obviously, about the Lord that has made these people to survive. But what we got from them is that the whole mine underground has collapsed. And this must be known by everyone that a proper assessment will have to be done before activities or operations resume at this mine. But we are once again grateful about the people that have come out, all of them. They are alive. I want to thank everybody that has participated in this rescue operation, beginning with the Minister of State for this province, the Chief Mugadza, who was also with us, the CPU as led by local government, they were here, job members, all of them, they were here to also give support, including the community. Some big mines that also came to give support, top of Fred and Rebecca and others. They also came here to give support. So we are very grateful about the support that we got during these rescue operations. Isusu Manicaland, Manicaland, Minister of State, constituency Tsapauta South. Tiri kuti Mwari ariko. Ndinoda kutenda hurumende yedu inotungamirirwa navaditi munharaunda. Hurumende yedu responsive. Dambudziko ratatinaro pano rakakura zvisingaiti. Tatombosvika pakuda kuruza hope, asi tatingoziva kuti nehurumende yedu nebasa rainoita tinowina. Nekuti chokwadi chaitika pano ndechekuti paita inonzi cooperation, kushandira pamwe madepartments ehurumende ese anga ari pano. Minister vedu vauya 2 days tinavo kuno, ende Mwari atibva atinzwira kuti Mwari atibva atitira nyasha. Vana vedu vabuda vese vari fit, apo neapo zvavo vanoda kuti vaonekwe, asi vese vari 15. Asi yeti dambudziko ranga riko ranga rakakura zvisingaiti kuti vanga vari pasi penyika, asi vaburitswa nekuda kwekuita kwedu kwevanhu vemuzimbabwe vanoshandira pamwe semhuri imwe chete. Mwari ndotenda zvandanga ndaona muvision zvazvandirwadza. Ndaona vana vachikura ndazva kufara chaiko. Ndandine vana vangu vairi, vazukuru vairi neshamwari yavo yechitatu, saka ndandiri pakaoma. Asi ndozvitenda kuna Mwari, ende ndotenda vanhu vaMwari. Ndotenda Jesu uriko kudenga, ariko kudenga. Ngatinamate, ndainamata kubva musi wekutanga kusvika nhasi ndakuenda kodya. Amen.